mwe anziso namaurimbo inonamira tanamira pani pakatanga moto mwana ari mumba manga muri around payadi kana kuti tanga ndisiri payadi nandina amweni wangu tinochirambura kumatepi kuno mumwe matepi saka ndandenonaudzoti kana mvura yakubuda mozoita sei mozondishedza ndakudzoka ndapakati apo panotangira yadhi yangu ndopandakaona utsi uchipwiritika nemawindo anga ndakafura ndipanda kuti mumba mune moto ndakatoita zviviri ndikatofura dho ndikatoona kuti moto uri pabhatiri that time dai akanga ari murume aikwanisa kupinda cause paitooneka kuti munhu aitokwanisa kufamba achipinda but pandakazoona kuti ndakatyawo ndikapinda ndikatora mwana ndikazotsviramo vanhu vari kumbango vasina papasina aiziva kuti mimba iri kubvira kunoku saka ndakabva ndanoudza vanhu ndikati zviri nani kana paine anozotsvira mwana vanenge vamuona kuti ari kutrai kubatsira mwana chibva ndanotsvaga vanhu ndakaona tafirenyika mutusha nabamukuru vangu ava patime yacho nana mama nevanhu vepano ndogara navo vakabatsira nekuchera mvura vanga vari vakadzi vega varume ndakawana 2 panguva yacho. Saka moto wakazopera sei mwana akazobuda sei? Pamukuru vakazokwanisa kurova mabhakula basi ewindo nemubedroom vakapinda vakatsvaga mwana kekutanga vakamushaya neudzongo vakasara kechi2 vakamushaya kechi3 ndoka vakazomuwana but akatobuda atoparara. Mwana akasvotoka kubva apa kugotsuya apa pakanyatsokwakwanuka zvisine zvisvikoya apa then papa pani pakatsva ndopanokaona then amweni wangu pavakazonobvisa mwana hembe kumochara vakaona heat futi yange yaafecta mwana obviously udzi mukatarisa imba zviri pachena kuti suffocation yaitoitika mukangoita riso zvakaita imba moto uyo pandakasvika ini ndichivhura ndichifunga kuti ndokwanisa kutora mwana ndochizoudza vanhu kuti ndaikutora mwana ndabudisa moto uyo pamabhatiri ibhatiri rechii isolar battery. Saka mufunga kuti pamwe pane zvakaitika pabhatiri resola? Pamwe kuna paine zvakaitika handizivi asi ndine dhauti yekuti pabhatiri pane zvakaitika kosi murume wangu achibuda akatobuda ndofunga kuti na12:40 panapa nemota achiti ari kuenda kutaura akatora banga akacheka tambo achiti moto wapinda mumbatso ukawanisa saka ndakugura kuti usarambe uchienda saka handitoziva kuti moto unga watopinda mudhara ndoune zvawakazoita here because akanga asiya disconnecta asi anozodzoka achiita sei achigadzirisa. Saka makazowana vakakubatsirai kuenda naye kuchipatara? Ndakanzwa nevanhu kuti ndisimudze mwana patakanga tamuendesa ndiende naye kuchipatara zvakanga zvisingaiti ndisina kudaidzawo mapurisa. Saka mapurisa akazosvika? Takafonera mapurisa ofisa incharge vakatitumira vamapurisa 2 murume nemukadzi vakazoti kuendesa bhodhi kumba kana mama and then ichisoko kana mama ichizoenda mumachari kuchidara bhodhi yepageneral hospital tichaenda unomutora nhasi na3 orarama motosarika. Mwana anga akarara mumba chakachichitobva kutaura infect ndopatakaona mai nechimhanya kuti apa mukuru wemuno kumba kwangu mwana otsvira mumba kumapasi 1 infect tobva tatomhanya tichisvika bva tichisvika padhori rekupinda mumba kuti dining yacho nedhori rekupinda mumba nekuzopinda mubedroom zvakangoda kubatana tichisvika paya moto wanga wazotozara takati vatati maine kuseri kuti kwangu newindo ririko anga nemabhagula pa tichinzwa mwana ruchema mukati vatazama kuda kutema kugura kuti kwanisa kutora mwana togona kukwanisa kutora mwana nyaya moto wanga wanyanya kukurisa mukati tomaitika zvakaitika nezuva. Everyone vanga varipo vese vakamunzwa achichema achidedzera kuti mama zvekuti mwana anga akutotsva goheupa akazviona kuti abude nekunoko moto wangu wakazara anga asingakwanisi kubuda saka atotsva goheupa but yakashayika yakakundikana vanhu vakaedza nepaunogona vakachera mvura vachidira kuti zvichida moto uyu tikadira mvura utsi unoita nani kosi chakanyanya kucontributa kuti vanhu varume ava vasakwanisa kutora mwana utsi hwakanga hwakazara mumba
nemubedroom wakanga wasara, asi makanga muchibvira moto for the first time makanga muri mumwe. Then handizoziva hangu kuti doo rakazobatira sei, rinova rakabadza zvinhu, ende handizoziva futi kuti kumatress kune mwana kana mukapinda mukatarisa moto wakazosvika ikoko sei, because pakanga pachibvira nepekutanga ndeapa. Zvemurungono chitiko chiri muno ndozvaikaitika muno, reta losi inge iri ukapu inge uchangobva utanga woimba yayo hainope kutangira mhuri yeZimbabwe, kana chokufuga kana chokudya haitoitsaona kutodzoka pamukomana nemusikana makapitariswa inge itotarisiro yayo kuenda mberi hawadzoka zvisingaiti. Kana mhuri yeZimbabwe pana anokwanisa kubatsira nechanacho unogona kundibatawo panhamba dzangu dzinoti 0771 394 606. Munonga magona tibatsire vanhu apindwa netsaona kurasikirwa nemwana pamwe chete nemidziyo nezvimwe zvinhu zvavakachitarisira kuti chabatwa nechakati hapatorina izvozvi mvura iritonaya pana nechipe kutangira wonewo kana mudziro wacho kutozama kuti kana takatende kuti wanope kutopinda izvozvo nokuti izvozvi denga rakatosunga kutotonaya. Tibatsire vanhu veZimbabwe tapindwa netsaona. Mungatobatsirwa nechii? Kana nezvokufuga chikafu, even kana munhu nechaanokwanisa kubatsirawo chekuonawo netsaona itika izvi rufu chinhu chachisinongobvira chakambotariswa nemunhu chinogadzirirwa itsaona itika mwana akatorasikiwa ingati. Saka nomwe vabereki vari kunzonga pakaoma vanhu veZimbabwe.